Saka ndiri kuti inini nhau yekurarama nokunamata nokuponeswa inoda kuti iwe muprofiti uve muranda newe mushandirwi ururamire nzira yako kuitira kuti mweya mutsvene waMwari uwane pokunamirira, kwete kuti uri kuita madhiri, uri kuba, uri kupomba, asi uri kuti he vaprofiti sei vasingatiyambutsi. Aiwa, mativi ese ngaachene, pazoonekwa kuti sei munhu achitadza kupona mweya wechiprofita iwewe ugere mutsananguro dzaizvi. Kana munhu ukasatenda, ukavenga mutumbi wemuprofiti wawavenga iwewe, ziva kuti ndipo pane zambuko rako ipapo. Hamene kuti sei zvichidaro kazhinji kacho. Saka ukavenga munhu chete, nemweya wacho uri paari hauchatombokuyambutsa, nokuti wakavenga mutumbi watovenga nemweya wacho. Saka kutenda kwako kuti unopona kushoma. Saka vanhu vazhinji tiri kuita kuti vasapone. Kupona kuriko, asi hamuna kutenda, mune madoubts nevanhu vanokushandirai. Ndokusaka muchiona vanobva kure vachiuya vachiponeswa, imi muripo pasangano ipapo munenge muchigwetura nenhamo kana kushaya kudya mashizha nenzara. Inhau yekuti hamuna kutenda. Munofananidza mweya nemunhu. Munhu wamunoziva makamuona achishupika, mautotanga kumuseka muchimuita se, asi ndiye anenge akambokubvisai manga kuti ukwanise kupfeka bhutsu, utengewo kamotikari ika ukasikorokoro. Ndiye anenge akakuitira muziteuro, asi makomborerwa manje munotanga kumuseka, mobva mamutuka. Saka vanhu vanoseka izwi vanopedzesera vave maranganda magaratiya iwayo vanoseka mweya mutsvene. Kwane vanjuku kune mumwe musha vakaseka Mozisi kuti Mozisi wasungwa, Mozisi asungwa uyu, Mozisi achitaura pana Mikiri. Vaseka musha iwoyo wakapera kufa, baba, vakadzi, zvipfuyo zvese, musha wacho kuise kuti nhoro. Ngozi yezwi baba inokutambudza iwewe, vana vako, vazukuru chii. Saka musatuke nekushora vanhu vanonzwa mweya mutsvene. Mukatuka nyama dzavo munenge matuka izwi, mukashora nyama dzavo mashora izwi. Saka muchiona izwi rakati muchatsvaga mweya iwo uripo, mugoenda uko muchitsvaga mweya pamutumbi yevanhu, asi mweya uyu manje muchiusiya. Inhau yekuti vanhu hamuna rudo. Mukashaya rudo maramba Gabriel Mambo, saka hamupone. Saka ndiri kuisa rudo nekuti vaine kutendeka kuti ivavo vamuinavo ivavo vashongedzei rudo, wiriranai navo ivavo vaprofiti ivavo. Chinokonzera kuti muprofita azopfekwa nemweya wekushaya rudo maitiro enyu netsika dzenyu imimi. Anopedzisira kuti hazvina zvazvinondibatsira kubatsira vanhu vanogara vachikutuka. Ukaita dambudziko ukavaudzawo vanotokuseka. Saka munhu woka panyika anogumbuka, anopedzisira angoti a inini handinei nazvo, ndakuitira vana vangu. Ndo zvinozoita kuti imi musangane nenhamo nematambudziko, makuti maitirwa dhaifero.